ngeriti muri kutambiswa ndikatereka muri manyisa. Yo, Mr. President, ndonzi ndunge mrerutsi ndikucheye mamuka sei tamuka mamuka maskira sei unotasvera maskira chapozwa chapozwa charizwa chapedza 1 2 3 4 5 6 shaka sunguru kangara sunguru kangara sunguru kangara sunguru kangara sunguru kangara amana mukoma wanditi nini ubondikandira ndi monodo mafanzi angu angari kwere ukasota ngati mapanditi show me signal lotumba bata chacha bata nditi yo my cameraman run it Berry.
tikaona mwana mudodori ambango ngomukapfeka chimbamba mona TV tosunga mumene webhava chimbokoto heti tisati taenda chimbosimudza kana munhu kana mudita andisikuona makepi kana muchi chimbosimudza chera chimbosimudza kasatela 1 2 kuti idya zvose aiwausa inipa presha ndakara handi aiwasaka presha ukandisiya mese presha nenda aiwa presha chipo chapakapesirako respect manager wangu Neshi. Chinema surprise atakupaya nditi. Are you ready for surprise? Isara kumnenga. Respect manager wangu Neshi. Pasina mimi tinofane jara. Ready selector? Yes. Sumu tatu tumeona mrenga. Sumu tawani yetu mrenga. Acha ndukuri chirini. Hapana arikusecha vamwere mukati umo. Saka chimbosimudza rokoko na heti mudenga tone. Ndakuona masuspect arikusecha vamwe apo. Hakuna mbavha. Ndakakirwa nemagabe Heti Cliff anditi. Heti Cliff yangu chimboti waye. Heti Cliff waye. Aridza ndimutambura nebetri. Tikiri kuona kodi. We are family. Without two more, so we have to